Zimaskan. Inombuke. Yo. Naitiji. Urse. Kwanza chimanja. Hapana. Ndofunga bongo ndine malaria. Malaria chi baba inumbi. Indo numbu manje iyi. Ita zve white ai numbu kana malaria bana apa. Masi tala mudai. Indo numbu ndo mbogara pasi. Aska. Inumbu ke. Ndo safira ndishiramba idzokodza sempi ngakuja timasi nawo. Aska, andisi ndikurutsa ke. But asima acid inumbu chete. Kana wazopedza zvakutora uye ndiri mumba kazvikana ne. Teddy? Amuna ungazopedzisa. Teddy yas mashambura. Mefunga ndikuwanika. I think nyaenda fambira pana pamubisi. Torukana nsombochizira. Ndoda mwana. And I'm giving you 24 hours. Oh no. Cosa sarà abitata? Amana, avani sivoma shukusuku sho ngizonzo ndruswe muna bika ukatotara zvawo. Naungozvinzwisisa zvandikurwara ndizvozvanisha. Kondoona munhu wako. Munhu wako wekukwekwe. Yeah? Aunotokurwara here? Iwe. Nitsotora umona kuti. Ndaona pachechi apo. Ndakutodzoka. Sharo, inini I need this information andizera. Yo kana unzwa kuti pachechi papi machechi akawandisa. Wamboti kurwara urubefemuka sese. Ndaona pachechi pakuona apa. Ne. Si zvanga. Zoro ndone nzara sese. Saka uri ndopatori vele. Ndopari. Ene nomuona kana uchidawo. Ndiende ikoko. Yo isaro zvokubika inenge akutoenda ikoko. Ungosingati kurwarewe. Dzoka kuna. Babe, unozoti kusaiduku kwatatiri uku. Sadza tairi kunogura chakanaka 1 per month. Babe, urumboteerera zvandikutaura here? Kana ndinotaura ndega zvako? Tofunga kuti dai tatanga aripo. Zvinoiti baba pamuke yakanaka. Sandozvikuita kuti utadze kunzwawo zvandikutaura. Kana riye mwana nti mwana don't worry. Anzo, don't worry. It's okay. Baby. It's okay. Anzo, don't worry. Wakarusa shamwari, wakarusa, wakarusa. Nei Paulo. Anziko. Asinesha. Ndasida kuzvinyanya here. Chiwo. Ndakafenza mwana chigumwe. Patone 2 months ka. Ndakabva plana. Saka yo utoti wakatoshinga urora nzenze iye. Ngaro. Totoramira nzenze yoyo. Baba bibi. Ito tipinde mabinda huko. Zvipiko.
dai botana zvekudya zvisina basa zvichiko iyo kunai chipo pasina mafuta. iyo mafuta anga aripo nezura apo kwamaisa anotenga mafuta nezura anotenga mafuta edhora apa Baba ndakatozoshandisa nemagwambizo. Magwambizo ndamoshandisa magwambizo. Ndinokupa kurora nzenze zvatona takudya magwambizo manje. Wakuda kuningirira. Wakarudza kamari. Wakarudza shamwari. Wakarudza shamwari. Wakarudza. Man, mwana mphuma sho. Wasofe. Njara. Ijikayo dzezera lenyini. Ndapita ukupata buka zvisamba sebo. Manje mfana ulindo kuchengeta mwana mazuva. Kuchengeta mwana. Beta wewe hauna zonomboita wewe sha. Hauna violence. Hauna maoko, hauna mhanda. Tudzoka. Ndadzoka. Ndodzoka ubva pepa. Ya, ndida kutora nezvakawanda. Ndadzoka. Aiwa, unipopotereka iwe wandidhonzera gumbezi. Kana dora rarare shamwari. Imbeka nakashamwari. Zudaro. Kwe. Wakazodiko ninga mwana keke bro. Uwazo. Wakatozorowa return man iripo. Ayo, kuende kuende. Ayo. Kuyo kana chizvitumwe piso zidi. Chingotsvaga kamwe. Ndinopa. Dare makatabo. Mungubve saka ndosho. Ayo, abana mbotsvaga. Makatoremero dza. Akupisa ngopisa. Ayo. No. Kwakanaka. Yakumamba nakashanga. Kwaenda? Ha, pakashati. Uchilangira mwana uye wanipa kupa. Uchiri muziva? Handiti. Akatorwa nani? Mapepa acho achabhuza kuti akafamba sei. Paane nguva akapaya. Pane nguva kapa ndinofanira kuziva kuti akatorwa nani. Basa kunoitika zvakawanda, but I'll go and cross check. Then I'll let you know. Ito ndi cross check chakuza pana umbomira fine. Handiti. Chimwe chakawanda totora pa phone. All right. Ndidedzeri. Shamwari, nditi ndakamira shawanyisa time yareba sha. It's a fast ndida kuenda. Ndakatomirirwa shamwari kubasa izi. Rumbidza baba. Azizomboita mafani. Maita ndikubateka. Kwindi uyo ndiwani kwe. Wakwana. Kwani wewe, sesengo chaiziyo.
Ndikuziyeni. Auchandiziva here. Shamwari Ina tambe na vanhu vechikadzi. Ina barafu wanzwa. Ina unyatsa pane vanhu. Shamwari yako iri kupi? Shamwari yangu ipi kwe? Shamwari yako iri kupi? Kuti mbonisiyaga. Kumeta. Bora. Shamwari yako iri kupi? Ipi yacho kubvunze. Chimira manyo. Dore. Shamwari yako ina website bag. Paita ni pamangosipo. Apa abuda arumba kwa. Akumba kwa kufiduza umba kwa. Maifuka ni mnogo ndio. Maifuka ni mchadi wa chisa. Shamwari chimei. Location ka. Ando kudza Sa location yangu ndato kubata. Eno sa location yakunyepa ka. Gadzema 122. 122 gadzema. Ende. Sure. Ndudza kakufunga ndopanja kunyepera but next time usete zvinhu zvaita. Shamwari ni ndio. Sorry. Mbona mafani za chimbomera mafani. What is? Gadzema chi? 122. Undinyepe. Ndisvike nizoti apa tiri paanogara. Topedzerana. Vakusa zvingera. Mbona tini wasikana wese munotamba hafu mungozisiya zvienda zvakadaro. Iwe. Chaendeko. Tichapedzerana. Shut up. Ora idea ndimwe yangu. Dora kufunza ngashimodiwa. Yabana chete. I wanted to surprise you here. Surprise me. She's room when she makes it. Avan? Anda mumba kange chiko. Watotanga so. Itange chiyande nanga. Kana. Wana mumba kuida. Pisa karabiti. Pisa. Ngoja kwa maana tu mimi hizo zima tuti. Iyo testa kuzikungutonora. Mafuna kurira mama anodaira panze. Ndebana sada kuitano ichi. Ndiye nongo chitoro nevanze. Sikuda kubwera. Angotara zvisina basa. Ndandotora ngobhiyana kwandi pati rokupiza. Ndezesa mfisi yona. Oh. So what nazo godi? Chero. Chero. Angandoro kuchina neshanje. Aiwa ndofana unzwisisa. Wasifuna ingori remunhu obva usimukojimanya mamanyira waita apo uchinodaira foni panze. Ndisekuru vanotaura zvisina basa auzombozvinzwisisa. Ndisekuru kubhuyira vanoda foni kana bhadza vandi dziripo. Ndodya chero. Yeah, chef. Saka ndikubikira favorite yako.